Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kutsviridza munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video. Malikes anotibatsira kuti video rineri ringe richifamba kune hama neshamwari. Sekuziva kwamuri kuzviita muri yeZimbabwe. Ayo sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe regai titangire apa. Manews updates panapa tinoti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akangoti wandei pasame video. First video ndotanga da kuisa video rava Apostle Chiwenga. Apostle Chiwenga vobuda vachitaura vachiti ivo kuna Prophet Makandiwa. 1 million yamuri kubeja pachigame ichi changa chichitwa uchechi kwavo chatopera ende ndoda kukuzivisai kuti kune awina here ende aenda ne1 million wachona ndiani. So vanga vachiti mari yamanga muchibeja apapa madii mapa umwe munhu wemuchechi menyu kudoneta kuvanhu vekuchechi kwenyu noti akapinda muchechi menyu mune vanhu vari kutadza kubhadharira vana school fees, vari kumwa mvura yakadhakwa, vasiri kukwanisa kutengera vana zvekufuga, zvekupfeka, mishonga muzvipatara vari usiri kukwanisa kuzviita. Madi madonetera kune vanhu vemuchechi menyu. Zvinhu iview iri kuonekwawo naApostle Chiwenga. But tichingoti hedu munhu aodzirwe asi imi mitaurai zvamunofunga mucomment section. Ndarimboone video rechona mbanzoka ndichitsudzura last update. How many people in Makandiwa's church are struggling to pay fees for their children during these very hard economic times? Yes. How many people in Makandiwa's church are drinking contaminated water? How many people in Makandiwa's church are failing to buy their medication? How do those people feel when their prophet takes money which they've given as offerings to God? He wants to give that same money, a lot of money, $1 million, to even a sangoma. He said, even if you are a sangoma, I will give you the money. If I had $1 million, which I have nothing to do with it for, I would rather do something in the lives of our people in Jerusalem. Amen. I would look after our members. I would open a clinic or build a hospital. Because the health infrastructure in Zimbabwe has become a death trap. With $1 million, Makandiwa can build a hospital, at least for his members only. And say, if you are not a member of UFI, don't go. Our members, the economy is bad. Parenyatwa hospital is dysfunctional. Go to the UFI hospital. Is that not a better use of money? Is there no hungry person in Makandiwa's church? Is there no destitute person? Is there no person who is failing to pay examination fees for his children right now? Is there no widow? Is there no orphan who is dropping out of school because they have no parents to pay for their fees in UFIC? Why is he throwing all money like just like Chivayo? I looked at Makandiwa and I said, Makandiwa has become a Chivayo version 2. Wikine is buying people cars for no reason. Makandiwa then dangles 1 million for no reason. There's no reason for this million. I think Makandiwa has realized that Chivayo has stolen the limelight. Let me get back to the limelight by offering a substantial amount of money. It's embarrassing. It's embarrassing. It shouldn't have happened. If it was President Mnangagwa who offered this million and asked all prophets to come, it could be a competition. Not a prophet calling for prophets to compete. But he is not himself participating. It's a fraud. Indeed. Last update nderekuti vanhu vanga vachiparticipate kuchechi yaProphet Makandiwa vanga vachisvika 24. Zvavanga vachisvika 24
pane one abharamba masports game chisati chatanga afofita achiri muresi akati maya handichadi zvemasports ayaya vabva vasara vari 23. Pa23 hapana agona kufembera zvinhu zvanga zvichisvika 6 pazvasvika 6 zvinhu zvanga zviri mupoketi maprofeti Emmanuel Makandiwa hapana kana umwe chete anyora 1 pazvinhu zvanga zvirimo sanganisira vana bainokula zvinhu zvachona zvanga zvisingafembereka hazvo zvekumhanya but kana uri munhu wemweya unogona kungojuma ndochigemu chacho kujuma hakusi kufembera kana kuprofita nekuti ndakakuti fembera kuti umunei umu unogona kuti mune tsono pamwe nesinesa tsono nendakaisa 2 rand mukati mari yakudharadhara hapana kufembera hakusi kuprofita kuti ndikuona muruoko mako wakabata hakuna zvakadaro saka chigemu ichichi chatopera hapana awina mari iyi. Comment section ndedu ndatiri zvadofika mucomment section inini satirare munoziva kuti handinonoke nemanews updates. That subscribe, that like this video. Much love.